So if you check from what we are doing, tiri kungoshandisa this simple formula yedu. Kana takuda kusarwa tina u wedu ari pakati panapa, tiri kuona kuti usarwe una u uchangoti u wako is equal to v minus at, ndo zviri kutaurwa papi panapa. Then kana uda kusarwa na a, which is the acceleration a ari panapa, uchangoti iwewe sezvo paunenge waweka uri kuona iwo kuti uchati v minus u is equal to at, ndo pauri kusarwa na at ari panapa. Uri kungotora u achiuya kuside kunoko, saka anobva achinja side achienda kuna v, anosvika achiita minus u. Saka kuti usarwe nani na a, kana usarwa na a unogona kudivhaida kwese nani na t, saka uchatoona kuti a wako anenge ari equal to v minus u over t, ndo zviri kutaurwa futi papi panapa. Kuti usarwa netime again, kana usarwa na t, you divide both sides by a, like what we illustrated here. Unogona kudivhaida panapa na a, panapa na a, wotosara una t wako anenge ava equal to v minus u over a, ndo futi zviri kuratidzwa papi, zviri kuratidzwa panapa. This is one and the same thing. That is how they are illustrating kuti unoita sei. Saka maformulas ese waya angobva pachinhu one, so they are just illustrating kuti iwewe how best can you do with the issue yekuita the subject of the formula. Then todzika zvedu toona panapa tiri kunzi zvonizvo the subject of a formula is a single term in an algebraic formula which is expressed in terms of the others. Saka patenge chiti ita the subject of the formula, tiri kuti tsvaga term racho iroro asi rinenge riri expressed in terms of ma other terms. For example, wakanzi speed is equal to distance over time, wakanzi speed is equal to distance over time, which means speed wako, which is the s, ndiye anenge ari the subject of the formula, asi aiswa the subject of the formula achishandiswa mamwe materms which is distance netime. So s is the subject of the formula. Then paunonyora uchiti mass is equal to density multiplied by the volume, uri kuti mass wako iyeye ndiye anenge ari the subject of the formula. So uri kuti m is the subject of the what, of the formula. Similarly patazoita the other formula yedu yanga yachinzi v is equal to u plus at. V wako ye asiwa ari 1 ndianze ari equal to u plus at. Saka as long as asiwa ari 1 kunoko, which means that v ndiye watinenge tichiti the subject of the formula.